achafoni watokanganwa kuti kune mhuri kumashure. Alright, vakatora nguva yakareba zvakadii vachifona uye pavakazonyarara ita 2 months. Alright. Ona zvavo vasikanganwa zvavo. Ndazosarawo ndagara nevana, ndagara ndakupota chiitewo maricho kuti ndiraramisewo vana. Vamwe vanoenda vachienda kuchikoro, vamwe vaisaenda kuti zvaakundikurira. Okay. Alright. Kutambura kwabva kwanyanya. Saka ndakabva ndazosvikawo pakuva nepfungwa yekuti ndikaendawo kun'anga. Yo, kun'anga kwazvo. Apa vana vakura sei? Mari chacho mainoita nevana here mai? Ndegara ndaitoti ndibatsirane nevanhu. Vakura zvakadii? Vakura. Mukuru wacho anga ari kumafini. Ora ndokumira mutarise pane icho chirapo kuti tinyatsonzwanana. Mukuru wacho yanga akuma-14 years. Alright, 14. Vamwe vakamira sei makore? Umwe wacho anga ari 13 years. 14, 13, Umwe aine 10. Umwe wacho aine 8. Umwe aine 5. Mudiki wacho. Alright. Muri kuenda kumaricho nevana ivava? Ndichienda nawo kumaricho. Ndazoonawo kuti kutokuwara nemaricho. Ndaimbozamawo zvekuti ndibatsiridze. Ndaendawo kun'anga. N'anga yemakaiziviswa namakaiziva sei? Ndakangodzwa waingotaurwawo nevanhu. Vachiti? Waingotaurwawo nezvayo kuti iri kwakati pakuti pairi. Ichinzi inoita sei? Ichinzi inongobatsirawo. Saka ndobva ndaenda kudaro. Ndakaenda kekutanga vakazvanzi ndozodzoka. Ndobva ndazodzoka. Ndakapiwa mushonga wekuti ndinofema ndisati ndasvika kumba. Kufema sei? Kufemedza? Ndobva ndazopiwa umwe wekuti ndinozondosvika inini nemhuri nevana vangu. Ndobva ndapiwawo kunzi ndinocherera pamusiwo pamba. Ndichibva ndapiwa umwe wekuti ndinozofamba nawo pandinoenda kutengesa. Ndo miti yandakapiwa iyo. Wandakapiwa kufamba nditengesa wakaita like hupfu. Saka ndazogara. Alright, wokucherera pamba makasvika mukacherera? Ndakacherera pamba pamusiwo. Uyu wangu wakaita sei? Pabhodhoro. Rari bhodhoro? Mushonga wangu uri mubhodhoro? Uri mubhodhoro. Mubva maucherereka? Cherera. Kwaedza ndobva ndati gaindibvise. Ndobva ndafukunura ndanorasa. Aika makangoucherera ka1? Ivharara ndakacherera. Ndandafumobvisa kubva ndanorasa. Kumama kubvisire? Ndidzivi pfungwa yangotiwo ndibve ngobvisangu. Alright. Ndanorasa. Ndobva ndazoti wende ndakanzi umwe weti hupfu ndakanzi ndotengesa ndiinavo. Ndakagara nawo 1 week. Ndione handisi kuwana basa racho. Chekutengesa chacho handisi kuchiwana. Saka ndikati ndogarirei nawo. Ndanorasa futi. Munhu wacho n'anga yana undiudza kuti ukana watadza kushandisa unodzosa. Hana. Enda isingazivi futi kuti unonodzosera. Saka ndakarasa. Zvadaro ndazogara. Dambudziko rakazochiuya. After 6 months ndagara. Ndakatanga kuona champupuri chakatenderera musha. Chakaraunda chichiita kunge kuridza mhiridzo so. Chikaraunda chigoraunda ndobva chapera. Ndakazogara rimwe zuva. Ndobva ndaiti nekuseri kwemba kwabva zinyoka rakauya pamusiwo. Paine kamwena kadiki. Zinyoka iro rakasvika rakabva nekuseri kwemba. Ndobva rasvikokwana pakamwena kekari pamusiwo bva raperera imomo.
Alright. tazogara. Imimi ndimega makariona here kana ndakariona ndini. Ko vamwe hapana akariona. vana havana kuriona? Havana. Alright. Nguva sipi nguva yacho ndakatozovataurira kuti ndo zvandaona. Tazogara. Mukomana mukuru azotiwo atorwawo nehanzvadzi yangu aenda kuchibhedhlera. Aenda kuJoni. Akatanga kuti kufona achiti mhai zvandiri kusangana nazvo handisi kuzvaiti. Mukomana ndiwo ava vana vane ma13 14. Wezenge waakura manje. Vazvokumakore manga? Inge aku 18 years mukuru wacho. Alright. Aendewo South Africa. Abva kuti ndikusangana nedambudziko ndinorota ndichirara nevanhu vandisinganzwisisi. Vanhu vakadzi? Ndofuma ndichiona ndakatota bhurugwa handizova richichiri kuitika. Akasvika namanje dambudziko racho haripei. Pazotiwo wechitu azoendawo. Wechitu aendawo ashandawo. Chiri kumira hapana. Mukomana musikana? Mukomana. Apanga nemakore manga? Paakazoendawo uyenga ava ku18 years. Aenda kudaro ndobva aingosanganawo nemapurobhuremu ekunzi pomerwa mhosva. Ndobva azotiwo aitawo mari zviya, mari yamuhomwe aiona musisina. Atenga hembe ari kuona hembe hamuna, hembe dzatenga aisa apa ari kuona hamusisina. Azotengawo mota yabva yabiwa. Matambudziko acho abva wari kungofona mhai zvinhu hazvi kutimirira mushe tati tishandiwo tivakise pamba kuti tibatewo chipenyu chinomira zviri kuramba. Ndobva pazotiwo vasikana vasvikawo mazera ekuroorwa hwatu. Vari kungotaurawo kuti mhai tiri kurota takarara nemunhu atisingazivi wese. Saka umwe wacho mudiki uyu haasati aroorwa ake musikana. Ndo matambudziko andisvitsawo pano, mhuri yangu iri kutamburawo. Zvinhu zvacho zviri kutondinetsawo kuti zvandakabata izvi zvapanduka. Alright. Mudika ane makore manganai? Mudika ane 14 years. Ari kuitei? Mwana akatogara ake kumba. Ari kusanganawo nedambudziko rongoti mhai ndiri kubayiwa munhu, ndachekwa, ndiri kuona zibanga randicheka. Chiiko mwanangu, handizivi mhai. Saka matambudziko acho andinetsawo, saka ndauyawo kudai kuti kumbirawo rubatsiro. Ko vakaroorwa vane makore mangani vakaenda kunoroorwa? Vari zvinezvi umwe wacho akaroorwa ane 18 years, mukuru akaroorwa aine 19 years. Alright. Okay. Right. Imimi zvamaona zvinhu izvi zvaakunetsa, maona nyoka yazopinda yazodai, ko makadi kudzokera kun'anga iya kunotaura kuti mishonga iya ndakarasa, makadi kuita izvozvo? Pendakafunga kuti ega ndimbonotsanangura zvandakusangana nazvo, ndakasvika munhu uye achinzi afa. Asi mhuri wacho watobvawo paya watotama wekuchabvunza ndamushaya. Kunzi munhu uyo aibatsira apa akafa. Asi sipo ndadzoka hangu ndaperekwa zvinondochiita sei. Okay. Vana makavataurira here kuti pane mishonga yamakabata? Ndakabva ndavabudira pachena, ndatoona kuti dambudziko racho riri kutondinetsa wana zvekuti havana kugumbuka. Aiwa, wana vakatofara kuti mai watibudirawo pachena, tizive kuti matambudziko aya akabvira apa, kubvira pakuti tike tatambura tiita maricho, wanangu ndo zvakazosa kwandidai. Alright. Okay. Bakwetu ke silo gogo lapha ke othi yena
uvelela-ke emaphandleni awe-Headlands. Uthi yena umngakhe waphonga usuke esiyadinga-ke umsebenzi eGoli, wahamba waqala esafona oke 2 months, ngemva kwalokho kasabambekanga. So esehleze sala labantwana waqala-ke ukuhlupheka, behamba besebenzela-ke abantu, kodwa hayi impilo yayisinzima, kubuhlungu. Wasesiya-ke enyangeni, esesenyangeni wanikwa-ke imithi eminye yayigebhela-ke emzini wakhe. Omunye watshela ukuthi nxa suzathengisa uyabo hamba ubambile umuthi lo lapha konke lapho ozathengisa khona, kodwa uthi waswela khona into eyokuthengisa, wagcina eselahla-ke imithi liyana engayisebenzisi. Uthi-ke ngemva kwalokho sokwedlule inyanga ezingu-6 kwaphonga ukuya isavunguzane sibhoda-ke umuzi wakhe wonke. Njalo ngelinye ilanga wabona inyoka isuka ngemva kwendlu iwingena kwelinye igodi elalisemnyango, but kodwa uthi igodi leli lalincane kakhulu, kodwa akwamangalisa ukuthi inyoka le yangena yakwana khonapho. So kusukisela-ke khonapho kuze kube namuhla uthi waqalisa-ke ukubona-ke ama-problems, abantwana bengasebenza imali ayibambeki, ukutshontshelwa, amankazana emendweni akuphumi lutho. Njalo-ke labafana bonke labantwana amankazana bahlala bephupha-ke belele, nxa bengabafana belele labesifazana, amankazana bephupha-ke belele lamadoda abangaboniyo, osokuludubo. Uthi wazama-ke ukuthi azame ukubuyela lapho enyangeni-ke eyamnika leyo mithi, wafike esizwa-ke ukuthi-ke leyo nyanga siyafa kudala. So uthi sehluphekile, uswela-ke lokuthi-ke uzakwenza kanjani. Hanzi gogo ko Panyoka ayinakuzokwanisa here kuti inge ichioneka kana kuti mutsvage vanhu vakakwanisa kuti vange vachitsvaga kuti yapinda papi. Ndokumara mutarisa apo, tarisa pane icho. Handina kukwanisa kutaurira vanhu nokuti yakapinda mwena imomomo, haina kuzombooneka kuti yabuda here. Mwena wangu uri pamukova? Pamukova. Kana mimi muchiti ndakashaya kana chekutengesa muri kuti chi, sezvo muri kuti mushonga umo makapiwa ndokuti kana makutengesa mofamba makaubata, saka makashaya kana mari yekuhodha kana chero chii zvacho? Mari yekuhodha chaiyo kuti ndohodhe chii ndakaishaya. Kuti ndiite mari cho yekuti ndinokwanisa mari yekuti ndihodhe, zvakabva zvaramba kubatika. Alright. Saka kubva ipapo kusvika nhasi murume wenyu amuna kana kuzombomona? Kana ndini. Kana kunzwa kuti ari kupi, asi atove neimwe mhuri here kwariko? Handimbozivi. Okay. Kuvana zvavariko havana kukwanisa kuti vatsvage baba vavo? Apo nguva yahawana. Sei vanoti sei vasingavatsvage? Ukwanisi kuziva kuti vanovatsvaga wakananga nekuti. Zvoti kana mafoni avaishandisa vakabva vachinja? Alright. Saka imi pachenyu gogo munonamata here? Ndaimbopinda chechi. Alright, musataura henyu zita rechechi yacho. Maimbopinda kureva kuti kozvina muchanamata? Alright. Pamaimbopinda chechi muchinamata muna kuedza kuba kuwanawo rubatsiro here? Rubatsiro cheche dzaiuya kuzonamata asi handina kuona chaifamba. Mushure mematambudziko iwayo? Vaitomboya vachinamata pamba? Vaiuya vachinamata asi dambudziko harina kuda kupera. Zvakaramba zvakadaro? Okay. Ndofunga mibvunzo iri kubvunzwa nevamwe. Saka kubva ipapo nanhasi kuchecha muende? Handisi. Okay. Right. Hanzi zvoni naitete komishonga yese iyi vakange hanzi mishonga yamamapiwa yange yakasiyana siyana nditi? Yange iri matype mangani? Aiwa, mati pane makapiwa wekuti kana makunotengesa mukapiwa mumwe kunzi mucherere pamusiwo? Mucherera pamusiwo ngori muchibhodho. Wanga uchinzi ndeu, pamakapiwa wakanzi ndewechi? Ndakangodzi ndonocherera pamusiwo.
havana kutaura kuti zviite sei? hanzi tikutsigisa musha. Gogoka imi mamusi kunyatsotaura handiti apa muri kuda kuti munge muchiita sei muchibatsirikana nditi? Ehe, makanzi iri bhodhi riri mushonga wokutsigisa pamusha. Uyu ndewekuti ndakapiwa umwe kunzi ndinofema ndisati ndasvika kumba. Ungwakare like kwakutsvukuruka uri zviupfu. Umwe wakaita unge chidota ndova ndakandofamba ndinawo ndichitengesa. Saka yange isiri miviri ke, yange iri mitatu ndizvo? Wekufema, webhodhoro newekunzi kana makutengesa mofamba makabata. Alright, okay. Saka wekufema wemakaudini mataura kuti wechibhodhoro ndakazofukunura ndikarasa. Wekufema ndakandonofema ndisati ndasvika kumba ndakangoita izvumba zvaperera munzira imomo. Alright, okay. Saka kumusha uku ndokumusha kunobva baba murume ndokwaakavaka? Ndokwaakavaka. Alright. Ko hama dzake dziri kuti chihambo uendewe kumusha here? Hambo uye kumusha? Saka chero kudzinhamo kana kuti chero chi kana kutongodza ambodzoka kumusha hambouya? Alright, okay. Right, hanzi izvoni ko mapiwa mushonga wekunotengesa ivo vasina mari yacho yekuhodha zvakaoma hazvo. Alright, okay. Ndemumwe ari kutaura iye. Hanzi gogo pfungwa iye yekuti muende kun'anga ndeyeyi? Hanzi dee makwanisa kutaura chokwadi gogo muite sei mubatsirikane kuti pamakatozoita pfungwa iyoyo maida kuti munoromba here kana kuti maida chinangwa chachiri chei? Kwati wakutonoro kuti ndirombewo ndione uko maitoda kuromba ndiitewo mari nesezvo ndiye ndiri kutambura ndokwakaita ndipa pfungwa yekuti ndiende pamwe kuti ndiwanewo mari ndibatsirike newana. Alright, okay. Saka kureva kuti saka mishonga yamakapiwa haisi kushanda here kana kuti makatyora miko? Haina kushanda here kana kuti makatyora miko? Haina kushanda nekuti ndakazorasa. Haina kuzoshanda. Chii chakaita kuti murase gogo? Imi maenda muchiti muda unoromba asi mozochinja maini muchiti rega indirase. Ndakatora nguva ndakachengeta ndichifunga ndichawana mari yekuti ndimuke basa. Hazvina kuzombojeka kana kugara. Right, pane mwari kutumira message pano. Hanzi mishonga munopiwa iri 4. Hamuna kupiwa here mumwe wekuti munogeza nevanhu? Ndakanzi ndinofukira. Kufukira sei? Kuisa pamarasha ndofukira mujira nevanhu. Gogo, hanti muri kuona makuita muchitaura mushure mekunge tabvunza hamusi kunyatsotaura. Pane wamati makanzi munofema handiti? Wekufema kozoti wemubhodhoro wokuisa pamusiwo kozoti wokutengesa mambinge mandenda upotsa wandakanzi ndonofukira newana. Saka makanofukira? Ndakafukira newana. Right. Gogo de mataura chokwadi kuti mubatsirikane. Chokwadi chacho chandiri kutotaura ichochi nditaure chokwadi chaicho ndozvakaitika. Hapana mhiko dzamakapiwa? Handina kupiwa mhiko. Ndakanzi ndinofamba ndinawo muchikwama ndiri kutengesa. Saka hazvina kuzobudirira. Ndakatora nguva ndinawo nditi pamwe ndichaunganidzawo mari yekuti ndihodhi nditengesewo ndiitewo zvinoonekera. Hapana. Saka ndakazongorasa ndaona kuti saka ndouchengeterei. Hapana zviri kuita kuti mari yacho haisi kuwanibatikira kuti ndihodhi nditengesewo ndione kuraramisawo wana. Alright. Saka n'anga yacho mamaibhadhara nei nhai gogo? Muri kutaura kuti mamutori nenhamo zvokutodaro. Makaibhadhara nei pamakapiwa mishonga iyo? Ndakatotora ndenge ndine mushini. Ndatonyatsomutaura kuti handina mari. Ndine mushini. Mushini we? Ndandine mushini wekusona. Ndoba ndatotora kwautonomupa. Umakatompa sewing machine? Ndiyo yamakabhadharisa? Ndiyo yandakabhadharisa. Sure. Apa hazvina kushanda? Hapana chakashanda.
ko pfungwa dzekuti muende munomuona mubvunze musati marasa kuti zvinhu zvazvisi kuita ndorasa here hadzina kuuya. Okay, all right. Saka muri kuti chii kumhuri yeZimbabwe koko? Muri da kubatsirwa? Rubatsiro rwamuri da nderwe? Muri kutaura kuti kunamata makasiyana nezvekunamata, muri da kubatsirwa nei? Ndikuda kutobatsirwawo nemhuri yeZimbabwe pamatambudziko andiri kusangana nawo, kuti kana paine unokwanisa kuuya wandibvisirawo dambudziko irori, ndiri kutokumbirawo rubatsiro kumhuri yatambura. Ndatamburawo chokwadi, saka ndauya kudai kukumbirawo rubatsiro. Okay, alright. Rubatsiro rwacho ndere, pane vamwe vanogona kuti pakaitawo vanoita zvechivanhu, pakaita vanonamata vari kuda kuti vandibatsire mukunamata. Imimi muri kutarisira rubatsiro rwakaita seko? Rubatsiro rwandiri kutarisira ndere kuya usikobvisirwa mhepo iyi, itori mhepo yeurombwa chaiyo, noya nditokumbira kuti ndisikobvisirwawo pamba. Kunamata wakanamata asi handina kuona chenji. Saka muda kuzobvisirwa mhepo iyoyi? Alright, okay. Saka vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi koko? Namba dzangu dzinoti 0778 34 15 99. Alright, 0778 341 599. Anditika? 0778 341 599. Pana ari kuti hanzi ngavadzokere kwavakanotora mishonga. Vakadzokera gogo, vakanosvika n'anga yafa. Vakatonza n'anga yakatofa pamba pacho pasitomborina chivanhu. Saka ndiwo dambudziko hombe kuchaenda ndokwavasanga. Saka muna kukana kutomboziva kuti n'anga yezita rakanonzani, kumusha kwakanobva kupi? Pamwe pane vehukama vanogona kunge vakasiyirwa basa irori ren'anga. Handina kumboziva nezita rayo kana kuti yakabva kupi, handina. Aiwa, imimi pamakaudzwa nevanhu kuti kune n'anga iri kwakati inonzi Ningi, hanti makaenda muchitondotsvaga n'anga nezita rayo? Vanhu vaitotaura vaitonidirectana kuti ukafamba wakadai pekuti unosvika apa iripo. Ndo mabatiro andakazviita uko, ndobva ndangozongoto makanzwa vanhu vachitaura, muna kuudzwa kunzi endai kwakati? Makatonzwa vanhu vachitaura mukangoteerera bva maenda? Ndazoendawo. Alright, okay. Gogo, tinoda ngokutenda nekuya kwamaita muchirongwa, tichivimba uye nekutarisira kuti muchawana anoita sei anokubatsirai dambudziko ramasangana naro ira. Muri kubvuma kuti ndakatoenda kun'anga ndichitodawo kuromba, ndichinobata urombwa, asi ndikuona mukutaura kwamuri kuita pane zvimwe zvamuri kuvigiridza zvokuti munge muchizokwanisa kubatsirikana kune vachakubataika, mochinyatsotaura zvese chaizvo zvakaitika, ende ndinoziva kuti muchawana rubatsiro. Handitika namba dzenyu 0778 341 599. Kune vari kuda kubatsira gogo, mokwanisa kuita sei kuvabata ipako? Gogo, tinotenda nekuya kwamaita muchirongwa. Maita henyu? Ndinotenda kumhuri yeZimbabwe kuno vachandibatsirawo. Ndauya pano nekuzokumbirawo rubatsiro. Handitika? Aiwa, rubatsiro munorwana mai, handitika? Ndazvinzwa. Alright, maita basa, tinotenda. So ndo nyaya tange tinayo yona ke indaba ke ebesilayo ke kuntambama yanamhlanje Manheru anasi uno uyo. So takamira kautenge tizopinda kamuchikamu chekutera ve Tollgate Motor Space.